madokachelewa namanduweta waino na dzomanhoko dzozori 20 mwedzi uno waMbudzi. Kurukota rezvokujidzana nedzimwe nyika sibusiso moyo ramangariwa kuZimbabwe Anti-Corruption Commission pamusana pokuseenzesa masimba aro zvisiri izvo. Izvi zviri kuenderana nenyaya yatakakunyepa inozuro yoriyozium iyo yakahwina kumatare edzimhosva kuti ibenhutsiwe ivhu rayo rinozvichehwa. Ivhu rayo rakanga rapihwa makambani ane chokuita nasibusiso moyo namayo pamuchinguri. Heno tichagoziva kuti zvichabuda sei kana watinyepa. Aisa chichamochi ndi Alex Magaisa. Tindori kumatareko wana mukoti wabvumiwa pokare nodare guru ronyika kuti wabenhuke maseenzero avo akasununguka. Hurumende yakanga yawabisira maseenzero akasununguka yakundoti munhu wese anoseenza zvakafanana. Izvi zvaita kuti watsutsumwe nokuti maseenzero avo akasiyanawo neanoitiwa nevamwe wese. Tinoramba tichindotenda wari kuita basa rii. Tiri kuramba tiri mumataremo. Nyasi dare guru ronyika rareketa iro rapa mutongo kuti kanzuru yeguta reHarare zvairi kuita zviri pamutemo ba zvokugotora nokupamba motika dzevanhu kana vachinge vadzimisa pasiripo. Izvi vari kuti kune mutemo wakasoisiwa gore ra1983 uri kuseenza unotaura iwo kuti munhu anenge apaka motika yache pasiripo anobvumiwa kuzobhadhara mari yochoupenzi pamazuva 4. Izvi zvatorwadza vazhinji vomukanzuru nokuti wanga wagara wamirira kujamaridzo vanhu nazvo. Tinoramba tichindonyepana nevanhu kuti kweitaibawo mungware murambe kutorehwa dzimotika dzenyu kana mamisa pasiripo nokuti mutemo uri kuzviramba. Idi bararamhanya kumatare edzimhosva ari kupera banhu hurumende yedu nyasi yaendesewa pokare kumatare edzimhosva nobazi rinotonga kukambani yoCaps Pharmaceuticals. Caps Pharmaceuticals inogadzira mishonga yakasiyana siyana. Izvo hurumende iri kuramba ichindoita zvokuisa vanhu kuti wagukara hunde pakambani iyi waribe kubvumirana novano chikamu chakakura mukambani iyi. Tichagoziva kana zvaburika kuti vanenge vachinzi kudini. Apa vanhu vari kuisiwawo vari pamba pamutemo nokuti mutemo unoda kuti wange wari vanhu vakafunzisiwa zvokuganhadziwa nokupa vanhu mishonga. Idi manyepo ane makumbo mapfupi. Kureketa kuno mapurisa akatozoita kunyorehwa tsamba kuti wareke zvokuita kufona kubazi rinoringana zvomari rokumapurisa kuti wachibvunza kuti mari dzawakanzi nehurumende wari kugopuwa dzobhonasi pambodzipo nodzokuingidziwa dzomwedzi uno dziripi. Mapurisa akabhadhawa asi mariyo ibe kupinda sokuringira kwawanga wakaita. Tinogara wanyepa kuti hurumende iyi ndio kutemba ba iwo wakaita nharo. Munyaya inotonyadzisa wana chamangwiza vanozviita ndiwo wakuru wagere hunde wematongerwo enyika kunana mutare uko nokumamisha kwakasiyana siyana wakuba chokudya chakapiwa nyika noUnited States. Izvi zviri kutorwadza nokuti wari kuchiba wabva watanga kutengesera vanhu vari kufanira kuchipuwa pachena. Hurumende yedu inonyadzisa idi asi nomapurisawo paribe zvaari kuita nokuti wari kujawo nawo. Tiringe hedu dzopasirese. KuIndia kunowagadzira kamushini kanokwanisa kuokohwa mumwe muchero unonzi kokonati. Kamuchini kakwai kachiri kunhadzisiwa kuti kainyatsoita tusvinu asi wari kuringira kuti kanogona kuita kuti basa rireruke rokukohwazvi nokuti zvaakunetsa kuti vanhu vakwire mumiti wachishira kugwa. Tinoramba tichindotenda wari kuita tusvinu tu. Bazi ronyika dzomuAfrica reAfrican Union riri kugotumira vanhu vakuru kuenda kuedza kurandutsira Ethiopia neTigray. Kunyika kuri kuendesiwa wachisano waitungamira Mozambique
Mai Serif waitungamira Liberia nawaMotlante waitungamira South Africa. Tinoimba kuti kuchagobuditsiwa tuzvinu kuri kuendiwa noana Jena Bvuridziwa. Mukahatikidzwa kanyasi uchenjeri huri kukinya huri kunakidza. Warimi wokukinya kureketa kuno wari kuita basa rokugotengesa dzimombe dzawo kuti wapuwe mangamera. Ngamera inoseenzesa mvura shoma uyezve ichigopa mukaka wakawanditsa zvokuta kupetiwa katanhatu panonopuwa nomombe. Kureketa kuno mukinya kwai ndimo muno mangamera akawandisa muAfrica mese anosvika mamiriyoni 3. Idi zvinhu zvinotofadza izvi ungwaruhu. Takadaro mabi yangu togumira pano. Ini wenyu mhandi wenhau Tiboya nemuvhuro.